never return to you void, but it shall accomplish everything that you sent it for, oh Jehovah. This evening we pray, oh God, as the church, oh God, give us the hunger. Give us the hunger to read your word. Give us the hunger to hear from you, God. Give us the hunger and the thirst, oh God, to hear from you, God. As individuals, but in the prayer closes, oh God, and read the word, and read the word. Baba nesitara Jesu tinokumbira nyasha dzenyu Mwari, tinokumbira kubata kwenyu Mwari, tigonese Mwari wasikauze, tingodzwa kuti samaza there's something is we need to read the word. Mwari wamasiva tikutendai Jehovha kudenga, samasiva shoko renyu Jehovha ripenyu, uye upenyu kwatiri Mwari, tinokuremekedzai, tinokukudzai muzita raJesu. Next prayer point. Let's just go before the Lord. Chingoti Mwari, give us understanding. Patiri kutoriverenga shoko racho, give us understanding. Kuti ungorinzwisisa. Ndandikungoverenga. I was just reading from the book of Acts. Pane nyaya ye the Ethiopian eunuch. Hansi, he was reading from the book of Isaiah. And then muyamutino vangu na Philip. Just go down a certain road. Ashika ikwari kufamba vona the Ethiopian eunuch. Vanzi, go to him and meet him. He was reading aloud. And then he asked him a question. So here he says, Philip ran over, on verse 30. Philip ran over and heard the man reading from the prophet Isaiah. Philip asked, do you understand what you are reading? The man replied, how can I, unless someone instructs me? I just read the scripture, but then it's like, I just get excited. But at the end of the day, did I even understand this scripture? Did I learn something from it? What is it that I've learned from this scripture? So let's just go before the Lord and say, Lord, give us understanding. Let it not just excite us, but give us understanding of the word. Here the Ethiopian eunuch is saying, how can I understand unless someone instructs me? Philip, he went further. The Ethiopian eunuch akapesati, come and sit with me in the carriage. And he preached to him about the good news of Jesus Christ. From there, akanzwisisa. And pangori kufamba wachidaro vozona panga pane mvura, pane mvura. What can stop me from being baptized? Because anga anzwisisa what the scripture was saying. Then let us just go so that I can be baptized. And from there he was baptized. He got the understanding. So let's just go before the Lord and say, Lord, give us understanding of the word. Understanding and also revelation. When the Holy Spirit comes upon you, He will lead you into all truth. Lead us into all truth. Reveal the deepest secrets behind those scriptures. Show us what you want us to learn from these scriptures. And to reveal to us what He wants us to know. Now, okay, in this month of May, at the beginning of May, Mama Kaparidza about the same woman and get the widow of Zarephath. Okay, this is a scripture now and again, but then but I read this scripture. I read it, but I didn't know this revelation. And then my revelation account that day worshiping. Then yesterday, again, more revelation from the same scripture. Then I was sitting there, I was like, God, you're just too much. There's so much in Him. We cannot finish Him. There's so much that He wants to reveal to us. But let's just go before the Lord and say, God, give us understanding and also give us revelation. Okay, I just know this scripture. I can memorize it. But let's go before the Lord. Lord, as I read that chapter, give me understanding. Give me also revelation. Let's go before the Lord. Baba tinokukutendai tinokunamata tinokupaimbisa mumakakodzera. Baba tinokutendai samasimba neshokoro inakayakwatisa masimba. You gave us this word, oh God, for a reason, oh God. The Bible says, oh God, samasimba, your word will never return to your void, oh God, but it shall accomplish everything that you've sent it for, oh God. Many a times, oh God, we read the scriptures, oh God, but we lack understanding. Revelation, oh God. But Lord, you are saying, oh God, Holy Spirit, lead us into all truth. But
shoko Mwari. Lead us into all truth. So that might go, even if people try to twist the word, oh God, to serve whatever they want, oh God, we are able to stand for that word, oh God, and say, this is what the Lord has revealed, oh God, in His word. Give us revelation, oh God. Reveal the truth behind the scriptures. Reveal the truth behind the scriptures, oh God. We don't want the word to just excite us, oh God, but we pray that we have understanding of the word, oh God. But Jehovah, as you reveal your deeper truth, oh God, as you lead us into all truth, oh God, give us understanding of the word, oh God. But no matter, oh God, that we realize the word did not just come, oh God, but it came for a reason, oh God. Give us understanding of the word, Heavenly Father. He will lead you into all truth, oh God. Father, we pray, lead us into all truth, oh God. As we read the scriptures, Lord, we pray that you lead us into all truth. Thank you, Jesus. Let's just go before the Lord as well. Chingoti Mwari. Now that tinenge taverenga shoko racho, tarinzwisisa, reveal the truth in your word. Kuti Mwari chitibatsirai kurichengetedza shoko racho. Rigare matiri. Kuti even if people come and twist the word, because at times, because we realize, okay, when this person is talking, they are just twisting the scriptures to save whatever their needs or whatever it is that they want, or their desires, or whatever it is. Let's just go before them and say, Mwari, tibatsirei sama so that we keep this word. Tisabirwa shoko iri. But we keep it inside. I was just reading, David was just saying, I have kept your word in my heart, that I might not sin against you. Ndakarichengetedza moyo wangu ndisazokutadzirai. Something that you treasure. Let's just go before the Lord and say, Lord, may we be able to treasure this word. May we be able to keep it in our hearts. Something to treasure, something that you desire so much. You don't even want anyone to touch it. You don't want anyone to take it away from you. Let's go before the Lord. As we hear this word, even tomorrow, even today, let's just pray with Mari. But we keep it inside of us. We keep it. Even if other voices, they speak otherwise, we know, we understand. Even never navedu, pawanenga wachuya, pawanenda ku Sunday school, vane zvavanodzidziswa. Pawanenda kunze, vanosangana vakasiyana siyana. No, like in this country, you know, sangoma. Even an 8-year-old is the smallest sangoma, or maybe in the country. Shamisira, but ndova nangochita mingo never navedu. And pawanobuda kunzoko, vanokosodzidziswa zvinhu zvakasiyana siyana. But let's just pray and say, even never navedu, zvavanodzidziswa muno, nezvatinovadzidzisa isusu sevabereki. Whatever we teach them from the word, let them be able to keep it inside of them. So that even if vakanzwa zvimwe zvinhu, vakanzwa zvimwe zvavanodzidziswa, vakasangana nevanhu vanobata zvakasiyana siyana, that word is able to keep them. That word is able to protect them. They'll be able to remember. At church, pastor taught us this. At church, our teachers taught us this. At church, our parents taught us this. At home, they taught us this. And then they stick to the word. Even with us as adults, we are not believing in this. We have already forgotten about the word. So let's just go before the Lord and say, help us to keep this word inside of us. To treasure it, to guard this jealously. Let's just go before the Lord and say, Lord, help us to guard this word jealously. Even if when you are asleep, if someone's going to wake you up and say, you are able to speak. You are able to speak. But
ngatingona kuti Mwari wamasimba ose tidzadzei nesimba tikwanise kuchengetedza shoko irori patiri kuriverenga. Mwari vaita review his truths, mweya mutsvene arivhira chokwadi chake chiri kuseri kweshoko iroro torichengetedza, that we are able to use it. Nekuti even the devil anokwanisa kuyotwisa even the scriptures, but nekuti kana usiwo usingazive uye usingakwanisa internalize, if you're not able to keep that word, you're not able to defend the word, you're not able to stand and say this is what the Lord says. Let's go before the Lord and say, help us to keep that word, to keep it in our hearts, to guard it jealously, that no one will take it away from us. Whatever we've been taught, we are able to keep it in our hearts. Let's just go before the Lord and pray. Baba muzita ra Jesu tinokuremekedzai, tinokukudzai Mwari wamasimba ose, tinokutendai neshoko rauya zipabebisa basi kutenga. We thank you for this shoko rakangachikoparidzwa throughout this whole week, oh God. Kunyange nezvatiri kudzidza Mwari wamasimba ose, patiri kunoverenga shoko samasimba, tinozwa kuti basi ticharinzwa, muchatidzidzisa, mucharivhira your truth, oh God, samasimba in our lives. Help us, oh God, to guard that word jealousy, oh God. Tibatsirei Mwari wamasimba ose, tigonesei Jehovah zvoshamisa, that we are able to stand up, we are able to stand up and defend the word. We are able to stand with boldness and say, thus says the Lord. No one can take it away from us, oh God, because you send your word that we may be able to use it. Nezita ra Jesu, patinoomberwa Mwari wamasimba ose, tikwanise kurishandisa Mwari wamasimba ose, that we may be able tisaita wave in the mighty name of Jesus. Tisabuda munzira tinge tine shoko matiri. Baba tinongona matane zita ra Jesu. Tigonese Mwari wamasimba ose kuti patinorinzwa Jehovah, we are able to guard it jealously, oh God. Tirichengetedze Mwari wamasimba ose, even if samaso zvinouya hondo dzikauya Mwari wamasimba ose, we will not be shaken because we have the word of God in us. Patinosangana nehondo, patinosangana zvinotiremera Mwari wamasimba ose, we will not waver, oh God. Tinoramba takabatira pashoko raJehovah, tinoramba takarichengetedza nekuti Mwari tichidza samasimba who we are, what you want from the word, oh God. Zvamunenge makatazarura samasimba, tinongonamata nezita raJesu, tigonesei Mwari, tisapinda nemweya kungohakira pamazvito tisikazisa maso shoko riri kuti Mwari. Father, we pray that you're able to keep this word and guard it jealously, oh God, in the name of Jesus. Pariri kuuya Mwari wamasimba ose, tisangoritaura setambe Mwari, but we keep it, oh God, and use it. Patinoomerwa Mwari wamasimba ose, we use the same word, oh God. Patinorasikirwa samasimba nehama dzedu, we are able to keep the faith. Patinorwarirwa Mwari wamasimba ose, we are able to keep the faith because we have the word of God in us. We have kept it in our hearts. We treasure it, oh Jehovah. Patinorasikirwa nehama dzedu dzatinoda, patinorambwa nehama kunyange nevedzidza Mwari, we are able to keep that word in our heart. We are able to use that word, oh God. The same word, oh God, will comfort us. The same word, oh God, samasimba rinotibatsira samasimba kuti ngozwa samasimba takachengetedzwa Mwari mazvita samasimba nemukana uno. Tinokukumbira nyasha dzenyu Mwari, titinewo zvakanaka Jehovah. Tinokuremekedzai, tinokukudzai Jehovah muzita raJesu. Nongoti Mwari, tingodzoka pamberi paMwari tichingonamata tichingoti Mwari, may the Lord raise watchmen over the city. I was just reading from the book of Isaiah 62, verse 6. It says, O Jerusalem, I have posted watchmen on your walls. They will pray day and night, continually. Take no rest, or you will pray to the Lord. Give the Lord no rest until he completes his work, until he makes Jerusalem the pride of the earth. Ndachingofunga kunyengwe nenzvimbo ine road port. Ndingoti Mwari wamasimba ose, may you raise watchmen in the city. The people who stand at the city gates and guard them jealously so that no evil will come in. We cannot sleep. We have to pray. We cannot give the Lord rest until his promises are fulfilled. Here it's saying, O Jerusalem, I have posted watchmen on your walls. They will pray day and night, continually. Take no rest, all you who pray to the Lord. Let's go before the Lord and say, Lord, may you raise watchmen in this city. May you raise watchmen in every corner of this city. May you raise watchmen at the gates, at the city gates. They will be able to guard. They will be able to guard them jealously. Kuti hapana chakaipa chinopinda. Vanhu vanongonzwa kuti hatingarari zvinhu zvisina kumira zvakanaka muguta. Hatingarari zvisina kumira zvakanaka mudzimba dzedu. Handingarari
hama yangu zvisiri kumuitira zvakanaka. Handingarari if my neighbor is not okay. Handingarari even vandinopinda navo pakereke they are not okay. Let's go before the Lord. Raise watchmen. People who pray day in, day out, continuously. They will not rest. They will continuously play. Let's go before the Lord. Nekuti munzvimbo dzemweya munoitika zvakawanda. Mune ma-struggles. Pane mwe mweya inenge infiltrate ichida kukanganisa guta. Let's go before the Lord and say, kunyangwe muno mukereke, even in this city, may the Lord raise watchmen. May the Lord raise watchmen. May the Lord raise watchmen. Let's go before the Lord. Baba tinokutendai, tinokuremekedzai Jehovah, tinokunamatai, tinokupai mbiri Jehovah kudenga manheru ano, tinokukumbira nyasha dzenyu samasimba, tibatsirei samasimba seguta, tibatsirei samasimba sekereke. May you continue to raise watchmen, oh God, amongst us. May you continue to raise watchmen, oh God, samasimba in the city. Baba tinonamata nezita raJesu, tikunamatira guta reRoadport mwari wamasimba ose. Zvizhinji zvinoitika munzvimbo dzemwe yasamasimba. Wakaipa haafari samasimba paanoona pachiunganiwa nevanhu vaMwari. Wakaipa haafari paanoona pachiunganwa vanhu vachinamata. Zvatiri kuita Jehovha kudenga, zvine zvazviri kutoita samasimba munzvimbo dzemweya. Pane zvazviri kutokanganisa in the kingdom of darkness. But Lord, we come before your throne, oh God. Give us the hunger, oh Jehovah. Raise watchmen, oh God, in the city. Raise watchmen in the city who guard the city jealously, my God. But Lipano Jehovah, we need to guard the city gates jealously, oh God. Pashaipa chawakaipa chinoita infiltrate. Zvinomudzimba dzedu mwana samasimba patinatikonderedza. Baba tinongona matane zita raJesu manheru ado. Tibatsirei Jehovah sekereke. Tibatsirei Jehovah sekereke. Tikwanise kumira panzvimbo dzedu Mwari as watchmen, as watch over the city. Baba nezita raJesu, that we pray day in, day out. We pray continuously, oh God, in the name of Jesus. Tinokumbira nyasha dzenyu Mwari wamasimba ose. Ingaisai the hunger and the desire to pray. Kumonzwa kuti handikwanisi kurara kana hama yangu isiri kuitwa zvakanaka. Handikwanisi kurara kana guta risiri kufamba zvakanaka. Handikwanisi kurara wapinda hondo mukati meguta. Baba tinonamata nezita raJesu manheru ano. Titirewo zvakanaka samasimba. Tigonesei Mwari wamasimba ose, tipei simba Mwari. Tikwanise kumira panzvimbo dzedu Jesu. Tikwanise kumira panzvimbo dzedu Jesu samasimba. Tinamate day in and day out for the city. Tinamate day in day out for the church. Nezita raJesu Mwari wamasimba ose. We need mighty God, men and women. Vakomana nevasikana vari panzvimbo dzavo. Vachinamata. Be watchmen, oh God, over the city, my God. Tigonesei samasimba. Tigonese kuyamene Mwari. Tibatsirewo Jehovah. Ndingonzwa kuti I cannot sleep. Kana tiisa kumira zvakanaka. I should be able to stand and pray. I should be able to stand and pray. I should be able to stand and pray. Defending the word of God. Being good ambassadors, oh God, of the kingdom of God. Jehovah, titirewo zvakanaka Mwari wamasimba ose. Tirangarirewo samasimba. Tibone samasimba eRoadport Jehovah. Tibatsirei samasimba. Raise watchmen, my God. Raise watchmen amongst us. Raise watchmen in the city. Raise watchmen in the city, oh God. To be able to stand and pray and defend the walls and defend the city, oh God. Takamira samasimba, the kingdom heavenly Father. Tokuremeke tsachi nokukudzai Mwari wamasimba ose. Varina matwesai chopagari kudzwe. Tokuremeke tsachi nokukudza Mwari. Mazvita enyu Jehovah. Tokuremeke tokudzai Mwari. Makatendeka Jehovah. We worship you, oh God. With the last prayer point, worship him kwasa kuya yenyu. As we do this last prayer point, tingomwari tatova pano manheru ano. Ngoti mweya mutsvene itai zvamunoda nesu. Ngoti mweya mutsvene charge this whole atmosphere with your presence. Tungamirei zuva ranhasi. Lead us into all truth. Itai zvamunoda nesu. Say, Holy Spirit, whatever you're going to do in this place, itai musandisiye, oh Jehovah. Musandisiye, whatever you're going to do in this place, mweya mutsvene. Musandisiyo tizadzei nesimba titiyo zvakanaka. Meet us at our point of need. Kuti mweya mutsvene itai zvamunoda nesu. Let's just go and surrender and say, mweya mutsvene itai zvamunoda muservice ino. Taurai kuupenyu hwedu. We believe that munazvo zvamunazvo muzuva ranhasi. Lord, speak to our lives. Holy Spirit, speak to our lives. Minister to us through your servants. Tingoda kuti Mwari musatisiye Jehovah. Atidzoki takadaro. We are not going to put you in a
box. We're not going to put you in a container. We're saying, Holy Spirit, have your way in this service. Have your way in this service. We surrender this service, oh God, in your hands. We refuse to put you in a corner, oh God. We are saying, Jehovah, munazo zvamuda kuti amuzora nhasi Jehovha handikudzokera takadaro tinokumbira nyasha dzenyu Jehovha kudenga manheru ano taurai kuupenyu hwedu Jehovha samasimba tatouya mweya mutsvene. We surrender, we surrender, we surrender. We know the something that you're going to do in this place. No, Samasa, whatever you're going to do in this place, don't do it without us, oh God. Titirewo nyasha muzora nhasi mweya mutsvene. We seek you, oh God, samasimba taurai kuupenyu hwedu mweya mutsvene. Vari kuzoimba pano Mwari taurai kuupenyu samasimba. May it be the inspiration of God. Inspire them, oh God. Whatever we're going to do in this place, oh God, we will be inspired by your Holy Spirit. We don't want to move on our own. And I'm going to do my best. What's up with the job of the Shamisa? Did I got it? I'm going to my Nerado. And I'm not going to tell you some Masiba. So good as tell a job of those Shamisa. Kuri Mariwa Gatendeka. No one can Yashan say Jehovah those Shamisa. If I see the Maro Masibo to Jehovah, Tato Yamari, Tato Yadevanelu, Tato Yadeburi Zedumari, Tato Yadevu to Jehovah, who was so for your Jehovah those Shamisa. We seek your face, oh Jehovah. Holy Spirit, have your way in this service. Holy Spirit, over in this place, mighty God. Charge this atmosphere with your presence. Charge the atmosphere with your presence. Charge the atmosphere with your presence. Urukaishi Simba Mwari, Jesus Jehovah. Lead us into all truth, mighty God. And when you go back, somebody will be transformed because of your presence, Holy Spirit. Transform us, oh God, through your power. Transform us, oh God, through your power, Jehovah. We love you, Holy Spirit. We love you, oh God. We acknowledge your presence, oh God. We thank you, oh God, for your grace. We sit at our chairs. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Just wave. Single wave at one. Hallelujah. Gatimbo Morisana itisatita tanga. Rushando rwedu. Hallelujah. Singo Morisa waripa chkonewe, aripa dusenewe. Ungo musekererao. Umbo muhagao kana chichita. Hallelujah. Tiriguvara kusangana. Tiriguvara kusangana. Isu tiriguvara kusangana. Oh, tiriguvara kusangana. Isu tiriguvara kusangana. Ya tiriguvara kusangana. Oh, tiriguvara kusangana. Isu tiriguvara kusangana. Oh, tiriguvara kusangana. Oh, tiriguvara kusangana. Oh, na tiriguvara kusangana. Isu tiriguvara kusangana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Topururuka, topururuka, topururuka. Nemufaro topururuka, topururuka, topururuka. Nemufaro chichi farira, chichi farira, chichi farira. Yesu edu chichi farira. Topururuka, topururuka. Chichi
kimasaisai uwepo hauya one nyasha hauya iko kubata hauya one nyasha hauya karirai hauya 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 karirai hauya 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 iwa uwepo hauya oh uwepo hauya iwa mwemchene hauya karirai hauya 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 karirai hauya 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 mawokoguna Yesu mawokoguna Yesu mawokoguna Yesu mawokoguna Yesu mawokoguna Yesu ururu na mawokoguna Yesu haleluya. If Jesus higher, if Jesus higher, if Jesus higher, if Jesus higher, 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 mawoko murenga renga, mawoko murenga, mawoko murenga renga, mawoko murenga, mawoko murenga renga, mawoko murenga, zikisa zimuza, zikisa zimuza, zikisa zimuza, zikisa zimuza, ay, mawoko murenga renga, mawoko murenga, mawoko murenga renga, mawoko murenga, zikisa, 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 zikisa. Mururu ne murizo kuna Yesu. Haleluya. Oh, ndio sungano. Amawe musobuze sungano. Oh, ndio sungano. Amawe musobuze sungano. Oh, ndio sungano. Ekuna mata musobuze musobuze. Oh, ndio sungano. Amawe musobuze sungano. Adina yo perietoni so.
topa diriose kinanga topa diriose topa diriose kinanga topa diriose diriose kinanga topa diriose topa surrendering ourselves unto you, God. Chino simu tama okwedu pambeli penyu wan.
ichitorera mbiri kwa muri musharukwa mbiri nekukuzwa ngasweshenyu manero ano tinopa mbiri nekuremekezwa kwamuri nekuchimakakodzera kunamatwa mbiri nkaive yenyu mugere pachigaro imi mukuru kudarika vakuru vose nekuti ukuru hwenyu Jehovha hwakawisira vavengi pasi manero ano mbiri ngaikudzwe mbiri ngaipiwe kwamuri Mwari muzita ramambo Jesu. We give you all the glory, Jesus. Mazita Jehovah. Hallelujah. Hakuna sita sera Yesu kanano kuenga hakuna riwe rakadaro sitaro monesi hakuna sera Yesu kanano hakuna riwe
Jesu waka arapavanu Zibisa ni Jesu waka Muzawafi Une ama Zabo Tinoda Nanaku Ebera Shasu Decheko Sinoda kumuimbira mchene Apo embiri mchene manerano Apo embiri Jesu Ekutapnori mwelsita pasi pesua Ati siveri mwelsita mwari Ati siveri mwelsita mchene Ati siveri mwelsita manerano Ati siveri mwelsita rino kundairi Ati siveri mwelsita rino kundairi Ati siveri mwelsita rino kundairi Namatwai manerano mwari wedu Namatwai mchene mkere pachikaro Namatwai mchene Ati siveri mwelsita Ati siveri mwelsita rino kundairi mwari Reva shatama Jesu tinokutenda hai mazvita mazvita Jesu mazvita wamasimba ose tinokutendai nokuti muri Mwari makatendeka Jesu makafanirwa nembiri rumbidzwai rumbidzwai simudzirwai nokuti muri Mwari mazvita changamire renyu zita ngarikudzwe zita renyu ngarisimudzirwe zita renyu ngarikudzwe nokuti muri Mwari mazvita Jesu simudzirwai muzita raJesu mazvita mweya mutsvene vana mai uyai ticheme kuna Mwari vatitire nyasha vana mai uyai ticheme kuna Mwari vatitire nyasha nai Mwari we titire nyasha nai Mwari we titire nyasha nai Mwari we titire
Jesu. Tiritire wonyasha mwari wenyasha shishi. Twatauya kudai tauya kuzosangana ne. Twatauya kudai Jesu twatauya kuzotsvakanya chakeni. Tiitire wonyasha maneru ano Baba. Tiwanire wonyasha Jesu. Onekwai pakati pedu Jesu. Tireke kuparara. Tireke kuparara. Tiwanire wonyasha Jesu. Onekwai nokuti muri Mwari. Tauya kuzosangana nemo wamasimba ose. Tauya kuzotsvakanya chadzenyu Jesu. Torai nzvimbo yenyu maneru ano. Torai nzvimbo yenyu wamasimba ose. Torai nzvimbo yenyu musharuka wekare kare. Zvatauya kudai Jesu tauya kuzosangana nesu. Tinokutendai, tinokurumbidzai. Nokuti muri Mwari, nokuti muri Mwari. Mazvita Jesu, mazvita. Mazvita Mwari wenyasha zhinji. Tinokudai, tinokuvonga. Iyemi mugere pachigaro chokutongwa. Sanganai nesu Jesu. Tinokutendai Mweya Mutsvene. Tinokutendai Jesu. Tinokurumbidzai Gwayana raMwari. Tinokutendai Mutsvene. Tinokutendai, tinokutendai. Nyasha dzenyu manheru ano. Zvatauya kudai Jesu. Sanganai nesu Baba. Tigonerei Mweya Mutsvene. Tiwanire wonyasha Jesu. Taurai muupenyu hwedu Baba. Taurai muupenyu neumwe neumwe. Vanorwara vaporeswe. Vakasungwa vasunungurwe. Tinokutendai, tinokurumbidzai. Nyasha dzenyu dzakatiringana. Mazvita Mweya Mutsvene. Tinokutendai, tinokuvongai. Tinokurumbidzai nokuti muri Mwari. Mazvita Jesu. Iri yose pachigaro chenyu. Muzita raJesu weNazareta. Mazvita Mweya Mutsvene. Tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Jesu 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 tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Nasi tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Nasi tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Nasi tauya kuzokusumai nyaya. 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 Nasi tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Jesu tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Nasi tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Jesu tauya kuzokusumai nyaya. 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 Nasi tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Jesu tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Nasi tauya kuzokusumai nyaya. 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 Nasi tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Jesu tauya kuzokusumai nyaya. Tauya
mutsvene tinokunamata, mweya mutsvene tinokuremekedza imanheru ano. Imi gwayana rakabayiwa pachikomo chemamwe, Mwari vakatikundira uhondo dzedu. Mangwanani ano Jehovha, manheru ano tiri pamberi pechigaro. Takatakura kutenda Baba nekuda kweshoko refeito riri kutaurwa pamberi pedu. Tauya kuzopira nyaya dzedu kwamuri changamire. Tauya kuzosangana nemi mweya mutsvene manheru ano. Tauya kuzonzwa kwamuri dimuridzi waupenyu. Tauya kuzonzwa kwamuri gota shumba yerudzi rwaJudha. Sanganai nesu manheru ano tiregere kudzokera takadaro. Umwe naumwe auya nenyaya dzake mweya mutsvene kuzozvipira kwamuri changamire. Semurandakadzi aiunganidza utsotso akanonga utsotso huviri hwaimirira muchinjikwa. Nesu tauya nenyaya dzedu, tauya netutsotso twedu kuti tisangana nemi manheru ano mweya mutsvene. Parichataurwa shoko renyu mweya mutsvene ritiitire zvakanaka. Sanganai nesu Baba manheru ano, mutitsiure nekuda kweshoko, mutiropafadze nekuda kweshoko. Jehovha, sanganai nesu manheru ano. Sanganai nesu Baba sezvamakaita shirikadzeka kuJerusarema. Mayakadzwa inzwi renyu rakaziva kutaura kwaMwari. Sanganaiwo nesu Baba munyika yatiri kurarama. Sanganaiwo nesu munyika yatigere. Tauya kuzopira nyaya dzedu kwamuri nekuti mune mhinduro. Tauya kuzopa rumbidzo dzedu kwamuri nekuti muri Mwari. Gamuchiraiwo rumbidzo dzedu mweya mutsvene. Minamato yedu ngaive hwema hunonuhwirira pamberi pechigaro chenyu. Mazviita mweya mutsvene, mazviita shumba yerudzi rwaJudha. Muzita raJesu, amen. Amen. Madekwana ano ngatisvike patinogamuchira tiri paday number 4. Mwari achingotigonesa. Ngatisvike patinogamuchira mambo Jesu musharukwa vatitendera kuti tinge tiri pano muzita nemuropa ramambo Jesu, amen. Ngativagamuchire zvakare mambo Jesu akanaka ava muzita nemuropa ramambo Jesu, amen. Tichitenda praise and worship tese tichitora nzvimbo dzedu. Nguva ino ngatisvikei patinogamuchira baba namama. Tinokugamuchirai tose takasumuka, ngatigamuchirei baba vedu namai vedu muzita nemuropa ramambo Jesu, amen. Ngativagamuchire zvakare muzita nemuropa ramambo Jesu, amen. Tingatoredi nzvimbo. Nguva inorega tisvike patinogamuchirawo church board yepano muzita nemuropa ramambo Jesu, amen. Tigogamuchira zvakare maleaders wose anongonzi leader mukati meneimba inzwi yekugamuchirika muzita nemuropa ramambo Jesu, amen. Tigogamuchira zvakare vana baba nana mai vauya mukati meneimba inzwi yekugamuchirika muzita nemuropa ramambo Jesu, amen. Tigogamuchira zvakare vana vedu vatakapiwa naShe, mayuthi, matineja nemasunday school. Ngativagamuchire pamwe chete muzita nemuropa ramambo Jesu, amen. Tine vaenzi here vatanga kuti tikutawo zuva ranhasi. Nguva inoi tava kuisirawo kune testimony. Mr. Mija. Muzita raJesu, hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Ndiri kufara ndiri pano paRudaport. Baba namama maicherechi ndinokudai. Mwari verugare vakuchengetei kuitirawo inini
Mwari verugare vakuchengetei. Kana tiri pano tiri kwasekuru, vanotiziva tiri vekuwestern area. Asi kana zvinhu zvikarema tinomhanyira kwasekuru. Pano ndanga ndakaremerwa mugore rakapfuura, gore ra2024. Ndanga ndine kensa yaiva pastage 4. Zvinhu zvanga zvisina kuchipa. Vakandiona vanondiziva. Ndine rimwe soja rangu pano, Mama Simukai. Nhasi ndinoda kumbokusimudzai. Amai vaindinamatira. Ava vanhu vaMwari ava handitombotaure. Amai ava Mwari vakava vachengete, handivazive. Ndakavaona pano nekusanganiswa nekunamata. Asi pavakanzwa kuti ndaita dambudziko, chero ndiri muhospital, vaimukomba cheto vaifunga kuti kana vauda kufona vaitanga vataura kuti ndichazofona nenguva dza10, kureva kuti vachanamata for more than an hour vachinamata. Ndoda kutenda vanhu vaMwari vepano. Mai ndofunga Mai Makanda vari kupi vanogona kungoita witness. Avo Mai Makanda. Mai Makanda vanotyava. Vaiti zvinhu kana zvaoma hanzi Miss vangonditarisa kudai sobva varega. Asi baba vakamira neni. Ini ndinovati sekuru, but kwandiri ini ndi baba vangu. Because vanongonditi my daughter. Vaindisimbisa. Pamwe pacho testimony yangu inorwadza. Asi kana uchitozongoudzwa usina chawakaona, haumbozvifunga kana kuti kunongochiti vanhu vari kunyepa. Ndandiri pastage 4 yanga yakaoma ichinzi yaspreada mapapu, yaenda kumalungs, yaenda kuliver, yaenda kupi, kensa yanga yaenda. Asi baba vaiti vakandibata vakatanga kunamata. Ndine mashoko avanenge vachinamata. Pano Mwari vachiri kuita zvinhu. Rutapoti muri kundinzwa. Pano Mwari vachiri kuita zvinhu. Nhasi ndangouya kuzokuudza mumwe munhu kuti pano pachiine nyasha. Muzita raJesu, haleluya. Ava havana kuzorora vanhu vaMwari ava. Kwegore rese, I think ndizvo baba nditi. Gore rese zvinhu zvarema, zvinhu zvaoma. Ndauya pano vandiitira maUber, ndaenda kuHelen Joseph, vakamira neni kusvika ndazoenda kunoporera kunonzi kuDurban. Vaiziva kuti ndiri papi, vaiziva kuti ndapinda muward, vaiziva kuti ndarapwa here, Dr. asvika here. Ava vanhu vaMwari ava vachengetei Rutherford. Ava vanhu vaMwari havana kundisarudza kuti sensi tave kuwestern area. Vakamira neni. Ndinoda kungosimbisa mumwe munhu. Panapa pachiine nyasha vadikani. Zviri kuda kuti nethimu yenyu yamuri kufamba nayo gore rineri yekutenda iyoyo. Ukasara nethimu iyoyo watosara. Nekuti ndiwo yandiita kuti ndinge ndiri pano. Kutenda kwangu ndokwazoita kuti ndinge ndiri pano. Baba vangu ndaivaudza history yangu. Mfundisi chirichi pamwe pacho igamba. Nekuti ndaifunga kuti vachatya. Baba vanhu vese vakazvarwa namai vangu vakatungamira kuenda kumusha. Kwasara inini ndega. Vakati hazvina basa my daughter, hausi kufa. Saka pane pamwe pekuti zvainge zvarema. Mfundisi ndinokudai. Amai ndinokudai amai. 12 o'clock handina kutya kuvanetsa vanhu vaMwari, handizive kuti ndichavatenda nei nekuti ndapora. 12 o'clock ndaingovamutsa. Baba mukai, vakati chii my daughter. Foni yangu ndofunga yaitogara vachitozoti kana ndafona vaibva vafona bheki. Chii ndoti baba handisi kurara, pain. Vanoziva nyaya dzekensa vanoziva. Pain inenge yakabata usiku. Waingonzwa voti ndaakutotaura izwi izvezvi. Iwe dutu remarwadzo nyarara, uyu mwana arare uyu. Kutaura chokwadi inini handizive, ndosaka uchinzi kensa iri spiritual. Vaiti vakangonamata ndakutobatwa nehopi ndotokodza. Baba Mwari vekudenga vakurangarirei. Ndine mazwi avakataura vachinamata. Rimwe gore tiri kukembi 2021. Vakati vane mweya vanoziva kuti
mamisha mavo munoitikana rufu zviya zvekuti gore negore kunofiwa chichi uyai tinamate nemi. Ndakaenda ndikanoti baba ndasara ndiri wani. Wakati iwewe ndiwo wandiri kutoda iwe kuti uzopa testimony mangwana. 2021 taenda kukempi yemadzimai tiri panapa. Vakanamata nemi. Saka gore rakapera manje. Rufu rwanga rwashanya. Rufu rwanga rwashanya. Inini ndakaruona rufu kwete zvekuti ndoudzwa. Ndakaruona zvekutoti unoona nzvimbo yakanaka ichiimbwa kombi ichikrosa border. Ndichimuka pakati peusiku ndichingonamata kuti Mwari. Saka pane pamwe pandakamboona vamwe vanhu vachitaura kuti vanhu vanonamata vaye vachiti Mwari womufundisi Jiriji, Mwari womufundisi Tiringe, Mwari womufundisi vanhu vekuZayoja, Ezekiel. Avanyepe vanhu ivavo. Ini ndaiti kana zvandiomera toti Mwari womufundisi Jiriji. Muri kupi nhasi? Gore rakapera ndaudzwa nemadana chiremba kuti handisisina mwedzi yakawanda ndichirarama. Kenza yaspread. Ndakauya pana pamusi weTuesday. Ndikati baba zvinhu zvakaoma. Baba vakati mwana uyu ndine makore andakataura pamusoro pake. Kana Mwari asina kutenda mwana uyu, chimboshandisaiwo kutenda kwangu. Pane pamwe pokuti unoti ava vanhu vaMwari ndivo vakatumwa, isusu hatina kutumwa. Kana vachinge vachideclare, pamwe pacho unoti havasi kuzviziva zviri kuitika. Pain havasi kuiziva iri kuitika. Asi vakatotaura vakati iwewe hausi kufa gore rino, hausi kuzofa. Ndaiti ndikavatarisa so. Vachinamata vakati Mwari kana mwana uyu ndovungakura kutenda kwanga kwapera kwandiri. Vakati kana kutenda kwake kwapera, chimboshandisaiwo kwangu. Ndakarapwa vadikani. Ndiri pano nekuda kwenyasha. Ndiri pano vadikani nekuda kwenyasha. Ndichengetereiwo vanhu vaMwari ava. Mufundisi namai ndinokudai. Maita basa mama netestimony. Sikapedze nguva inoregere mama vachi. Baba vachiuya. Takasimuka. Hallelujah. Regai ndikwazise baba Gondwe nemhuri yavo vasina vavakwazisa. Ndibatsirewo kukwazisa baba Gondwe nevana vavo pamwe chete naamai muzita raJesu. Hallelujah. Yeah. Thank you so much, my daughter. Patakadarika tese pairwadza. It was not easy. I remember another day pavakandiratidza chipepa chavo changa chakadeclare 18 days in fine margin. Doctor paunopiwa mapepa penyu paya tarisai something that is written in fine margin, not only that is written in bold. And ndakanga ndadeclare 70. Munhu akanyorwa kunzi 18 days or plus or minus 18 days because the heart is gone. Ndobva ndamuudza kuti unorarama. Ndakasvika kumba ndikabuda ndikaenda kuofisi ndikanopfugama ndikaisa musoro pakati pemakumbo ndikati Mwari kana akaenda kutenda kwangu inini kunogona kusheka pa the next problem. Because chinotiraramisa sevafundisi kutaura izwi roshanda pane uyu. Ndikasanganazve neproblem ndoti Mwari uya akamboita izvo itai futi papi apa. Saka mainzwa vaIsraeri vainamata vachiti Mwari vaAbhrahamu, Mwari vaJakobho, Mwari vaIsaac. Vaitaura kuti zvamakaita kuna Isaac itai zvakare zuva ranhasi. But patakadarika pairwadza uchiverenga fine margin yekuti uyu ari kuenda uyu. Amen and amen. But Mwari vakatirwira. Mwari ngavakuitire zvakanaka tisvike 70 dzandakadeclare. Mwari vachitibatsira. Chinhu chandakatenda machiri uye chandakanzwisisa machifundisi changu ndechekuti inini simba rangu riri limited, nepower yangu iri limited, nekuziva kwangu kuri limited. Asi kana ndazoconnecta kumuridzi webasa,
iyeye haazogumirwi. Kureva kuti ndikakuudza kuti unorarama ndichishandisa senemu neropa rekwajirija urarami, but ndikakuudza kuti unorarama ndichishandisa rakadeuka pamuchinjikwa, zvokwadi iroro unorarama, nekuti iroro rinoraramisa. Amen and amen. Kureva kuti pane nguva dzandinonzwisisa kuti ndiri munhu, asi ndiri munhu anogona kutsvaga nyasha. Kana ndadzitsvaga dzoshanda. Zvokwadi pane pamwe pekuti unotarisa soti ndiri munhu, but Mwari chivai Mwari sezvo muri Mwari. Manero ano zvakare Mwari ngavatiitire zvakanaka. Mwari verugare vatibatsire. Tirege kunzwa mufundisi Mpunga, but Mwari ngavangova Mwari vachishandisa muranda wavo muupenyu hwako. Munamato wangu nekukumbira kwangu kuna Mwari ndekwekuti zvatatouya nhasi tiri pano, Mwari ngaashandise mudziyo wake kutipfekedzawo zvimwe zvinhu zvatanga tisina. Tirege kudzokera kumba sekuuya kwataita. Mufundisi Mpunga, tiri kutotenda kuti Mwari ane chaakakubatisai, chine chekuita nekereke ino, chine chekuita neramangwana redu, chine chekuita nevana vedu. Tauya navo kuti mutaure navo kubudikidza naMwari wenyu. Manheru ano kereke ngatimbosimudzai maoko ungotaura kuti Mwari wekudenga pari kuuya muranda wenyu, ngaataurewo nyaya dzine chekuita neupenyu hwangu, ngaabatewo kurarama kwangu manheru ano. Mufundisi, uyai mutore nguva yose nekuzara kwayo. Mwari wenyu akubatsirei kurapa moyo yedu. Mwari wenyu akubatsirei kutiitira zvakanaka. Mwari wenyu atiendese kwatisati tamboenda, muzita raJesu, amen. Tinotenda Mwari wenyasha zhinji. Takamira kudaro ndoda kuti musvike pamunondibetsera kufarira muranda waMwari, muprofita wenzvimbo ino Reverend Jiriji pamwe chete naamai. Ngatisei maoko pamwe chete, uri pauri ipapo. Zvakakosha kufarira chipo chawakapiwa naMwari. Zvakakosha kufarira zodzo iri pakati pedu muzita raJesu. Haleluya. Tinotenda Mwari wenyasha zhinji. Panguva ino zvakare ndoda kuti tisvike patinoita chimwe chinhu chakanaka. Timbosvike patinofarira denga. Ndiani anofarira denga pakati pedu? Tisvike patinoita mheremhere yekufarira denga pakati pedu muzita raJesu Kristu. Haleluya. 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 Tinoda kuti tisvike patinombosvotesa Satani tichifarira Mwari wedu manheru ano. Tisvike patinombosvotesa madhimoni ekumusha. Ngaazive kuti kuna ari kurumbidza Jehovha ari paRudaport. Zvinhu zvemweya hazvina barrier, hazvina distance. Kumurumbidza kwauri hapana pakuri kutosheka hari dzekumusha kwako. Usvike paunomboita mheremhere yekufarira Mwari wako muzita raJesu. Haleluya. Praise God, praise God, praise God. Tinotenda Mwari wenyasha zhinji. Tisati tagara pasi tisvike patinofarira mai mufundisi Mpunga vakadai kutishumira nezuro zvakare vari pakati pedu, hama yerwendo, musvike pamunondibetsera kuvafarira muzita raJesu. Haleluya. Praise God. Mwari kumusoro kudenga vakuitire zvakanaka. Ungoudze munhu ari pedyo newe kuti waita zvakanaka wauya kuimba yaMwari. Waita zvakanaka wauya kuimba yaJehovha. Tinotenda Mwari wenyasha zhinji. Tichiremekedza shoko raMwari as a sign of respect to the word of God. Toda kuti svike patinongomira shoko raJehovha richiverengwa from the book of 1 Kings chapter 22 verses 32 to 34. Takamira kudaro, Bible rinotaura richiti vana vaIsraeri pavanga vakubuda vanonzi idyai chingwa chisina mbiriso, makamira makasunga chiuno chenyu muzita raJesu. Haleluya. Tisvike patinoverengerwa Bible shoko raMwari kubva kubhuku ra1 Kings chapter 22 paverse ya 32 to 34. Thank you. Vatungamiri vengoro pavakaona Jehoshaphat vakafunga kuti zvirokwazvo uyu ndiye mambo weIsraeri. Naizvozvo vakatendeuka kuti vamurwise, asi Jehoshaphat paakaridza mhere, vatungamiri vengoro vakaona kuti akanga asiriye mambo weIsraeri, ndokubva varega kumutevera.
asi mumwe murume akapfura museve wake chipfurepfure akabva abaya mambo weIsraeri paisangana zvipenga zvembatya dzake dzehondo. Mambo akati kumuchairi wengoro yake, tendeutsa ngoro undibvise pano pari kurwiwa ndakuvadzwa. Thank you so much. I'd like you to go to the book of Mark chapter 15 verses 40 to 41. The book of Mark chapter 15 verses 40 to 41. Vamwe vakadzi vakanga vachitarira vari kure. Pakati pavo paive naMaria Magadharina, Maria mai vaJakobho, munun'una waJosesi naSaromo. Vakadzi ava vemuGarirea ndivo vaimutevera uye vachimushandira. Vakadzi vazhinji vakanga vauya naye kuJerusarema vakanga varipo. Tinotenda Mwari wenyasha zhinji, tiise maoko pamwe chete tichifarira kuverengwa kweevhangeri yaJehovha. Zvakare tichitora zvigaro zvedu muuwepo hwaMwari. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, haleluya. Pandanga ndakagara apa ndisati ndasimuka, mostly kana uchida kuparidza mubvunzo unonga uinawo ndewekuti Mwari vari kuzoshanda mumba mavo kusvika papi, uye kana kuti Mwari vari kuzondishandisa kusvika papi. Muzita raJesu, amen. Ndangonzwa mwoyo mangu muchiti Mwari uwepo hwavo hwakazara mukati meimba ino, nokuda kwemumwe munhu ari kuzorangarirwa naMwari. Pane ari kundinzwa here panapa? Pane presence yaMwari inouya nokuda kwekuti Mwari pane zvavari kuda kuita. Pane mumwe munhu ari kuteerwa nepresence yaJehovha iri kungoti today is your day. Ndoda kuti udze munhu ari pedyo newe kuti today is your day. Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndoda kuti ndisvike pandinoparidza evhangeri yandapa musoro weshoko yekuti the arrow of faith. Ndoda kuti udze munhu ari pedyo newe kuti the arrow of faith, kana kuti museve wekutenda. The arrow of faith. Pataverengesa kubva kubhuku ramadzimambo vekutanga chapter ya 22 kubva pavhesi ya 32 to 34. Tanzwa nezvemurume anonzi Jehoshaphat ari mambo, zvakare nemurume anonzi Ahabhu ari mambo. Madzimambo maviri aya, wani anga ari waIsraeri, wani ari waJudha. Muzita raJesu, amen. But Judha na Israeri imhuri imwe chete yakapatsanurwa naMwari pane imwe yenguva yekufamba kwaJehovha pakati paIsraeri. Kuparidza kwangu ndichatanga ndiri pana Maki pandaverengesa, then ndati fambe ndozonobuda ndakuna madzimambo, but tichanopedzera nhau yedu tiri pana madzimambo. Muzita raJesu, amen. Pabhuku raMaki Bhaibheri ratiudza iro pamusoro pevamwe madzimai vaizikamwa nekushandira Mwari. Madzimai aya akanga vari vana Maria Magadharina, panga paina naShuza nevamwe vakadaro. But pataverengesa Bhaibheri rataura rikati madzimai aya vari kuonekwa vakamira chinhambwe Jesu vachirovererwa. Ndoda kuti ungove nepicture yekuti tenzi vako vari kurovererwa but hauna kumira pedyo nemunhu wauri kuda. Pane ari kundinzwa here? Zvafanana nevanhu vari kuenda kumarinda, uri kuenda kunoviga mudiwa wako, but pari kuitwa ivhukuvhu hausi kusvika, uri kumira chinhambwe, hausi kusvika pari kuvigwa munhu waunoda. Bhaibheri rati madzimai aya akamira akatarira. Paanga akatarira ari kuona tenzi vavo achibvamburwa nekusekwa nekurovererwa. But semadzimai hapana zvavaigona kuita nokuda kwenecha yemadzimai. Zvakare nekuda kwekuti akanga achitonga nekukonzeresa kuti afe akanga ari madzimambo. Muzita raJesu, amen. But pandiri kuona madzimai aya
ndoda kundisvike pandinotaura makarekta emadzimai anga akamira. Taverenga zvakanaka dai tabva nayo kumashure zvishoma pavhesi maybe ya39 panotaurwa zvichinzi pakati pemadzimai pane ainzi Maria Magadharina. Maria Magadharina kuteera kwake Jesu yanga iri nhau yekuti zvainzi ane mamhepo anga akambobviswa palaifi yake. Mamhepo abviswa paupenyu hwake. Maria Magadharina bhaibheri rinoti akatanga kushandira Jesu nepfuma yake. Musira Jesu, amen. Which means zvino ndoda kuti ndisvike pandinotaura pamusoro pekushandira Mwari nepfuma yako kana kuti to partner with the kingdom of God. Whenever we are talking about partnering with the kingdom of God, it's a broad term or a broad statement. Yatinogona kupasanura totaura kuti you can partner with the work of God, or else you can partner with the minister of the word of God. Pana ari kundinzwa here pana? Pane kunonzi kumira nebasa raMwari, pozoita kumira nemunhu waMwari, pozoita kumira nezvinhu zvaMwari. But zvese izvi zvinobhadhara, but zvichibhadhara nenzira dzakasiyana. Pana ari kundinzwa here panapa? Pane vanhu vanoda organization inowa AFM womira nayo hazvina kuipa, but wosvika pakuvenga kana kuti kutadza kumira neatumwa paorganization, which means varume ava kana madzimai aya aimira nemuranda waMwari aiva Jesu panguva iyi. But pakumira kwavo nemunhu waMwari, Maria ainzwisisa kuti pamurume uyu ndine deliverance yandakasangana nayo. Ndinari kundinzwa here bana? Ndafara mai avo achipa testimony. Wana baba nana mai pane level yekuti Mwari vakakuitira chinhu. Unoti vamwe vanhu taurai zvenyu, vamwe vanhu rwisai zvenyu basa raMwari. But ini nekwandakabva handina simba rekurwisa zvinhu zvaJehovha. Ukaona mutende anomira achirwa nebasa raMwari, pamwe pacho haana paakasangana naMwari wacho. Akasangana naMwari anoti ndichamuteera kusvika pakurovererwa kwake. Pana anondinzwa here panapa? Zvoreva izvo kuti shoko rekuti Jesu akanga achizvidza utungamiriri hwevaRoma, Maria akanga akatombozvinzwa. But ari kuti taurai zvenyu, but ndine mamhepo andakabviswa. Pana anondinzwa here panapa? When we are talking of partnering, rege taure ndichimhanya, kana tichitaura pamusoro pekubatana nekumira pazvinhu, istatement inowanza kushanda kumabusiness. Tiri kuti iwe uya nezvaunogona, ini ndouya nezvausingagoni. Pane vanhu vari kupatina vari kuti uya nezvaunazvo, ini ndouya nezvausina, tobuda nechinhu chinogona kutibetsera mangwana. But partnering nekingdom yaMwari, tiri kuona a human being who is limited ari kuenda kuna Mwari who is unlimited. Vaviri avo vakasangana, munhu pane paachagumira, but Jehovha votangira pari kuzogumira munhu. Musira Jesu, haleluya. Ndinaneni here panapa? Ndinaneni here panapa? Wana baba nana mai regai ndikuudze, munhu une paunoperera, Jehovha votangira paunoperera. Zvoreva izvo kuti kana uchida kuti Mwari vazokuitire zvausingagoni, wadiwa tanga waita zvaunogona pamberi paMwari, vanogona zvausingagoni. Which means pane time muupenyu yekuti Mwari vanokupa mukana vekuti chimboita zvaunogona, ndawa pamberi apo ichasvika nguva yauchazoda ini ndinogona zvausingagoni. Musanzwe zvenyu godo wana baba nana mai. Kana pane waakurapwa kenza, mubvunze pane paakambomira kenza isati yaonekwa achiita zvaanogona. Pozoita nguva yekuti arara pabhedhi, chiremba oti hakuna kwaachaenda, denga roti pane pawakamboita zvaunogona.
rega ndichiburuke ndiite zvandinogona zvisingagonekwi nachiremba. Pana ari kundinzwa here panapa? Zvoreva izvo kuti when you are talking about insurance, even a funeral police haigadzirwi rufu rwauya, inogadzirwa uchiri mutano. Pana anondinzwa here panapa? Zvoreva izvo kuti ukazoona mota yenyaradzo ichimira ichiri tauya kuzotora nekurongedza mapfupa kana kuti mutumbi wemunhu, hazvina kutangira ipapo. Pane ukama hwakagadzira arara uyu achiri kugona kuenda kubasa. Mubvunzo wangu ndewekuti utano uchiri nahwo uri kuitei mumba maMwari? Ndinanenere bala. Mubvunzo wangu uri kuti uchiri kugona kumukira uri kuitireiko Mwari wako? Uchiri kugona kuenda kubasa uri kuitireiko Mwari wako? Ndawa iri kuuya nguva usikadi uchida yaushawirwa nezvivirawano zvausina kutarisira, zvausikagone, zvekuti weukama wakakutarisa vanoti tiri kudzoka mangwana but haadzoki. Wekuti weukama ukamufonera anoti kata foni ndichafona but haafone. Iriko nguva yekuti vese vakakupoteredza vachasuduruka, yekuti mumwe chete anogona kumira newe ndiJesu Kristu weNazareta. And the Bible says there is a friend who sticks to me closer like than a brother, who is Jesus Christ of Nazareth. But ndiri kutenda kuti havaburuki Jesu pese pese, vanouya kana zvichinge zvaoma. Ndo paunonzwa uchinzi auya asadanwa muponesi wangu. Ndauya kuzotaura naumwe mai wari mukati meimba ino, wadiwa gona kushandira Mwari. Pananenere balapa, wadiwa gona kushandira Mwari. Nyama ichiri kugona zviri kubvira. Baba nditendere nditaure nevanhu ava. Ndava pane matsotsi anoda kuzotsvaga Mwari, but panguva yanga akagwinya aisawa nebasa naMwari wacho. Wana baba nana mai, mukadzi anonzi Dorcas chakakodzeresa kuti amuke kubva kuvakafa, mabasa aakabata, nyama nemweya zvichiri pamwe. Maoko apetwa, mukadzi aradzikwa, ndo pari kunzi shehe dzaipita. Mukadzi amuke kubva kuvakafa, but chakonzeresa kuti amuke ndezvaakapatina nazvo nedenga. Achiri mutano, achiri mupenyu. Rega ndikuudze mwana wamai, mari yauri kudada nayo nhasi, yaunoti yangu haiendi kuimba yaMwari, pane nguva yaichasvika yekuti haigoni kukubetsera. Munozviziva here vana baba nana mai kuti kunyange ukabhadhara medical aid iripo mari yakazara, zvinonzi chirwere chako hatichagoni kuchirapa, taakumirira mazuva, mari iripo but munhu apererwa. Panepe kuti ukatarisa mari yako, wotarisa pei yako, woti ndakarongeka, wotarisa imba yako, woti ndakarongeka, wotarisa mota dzako, woti ndakarongeka, but pane nguva yakatarwa naJehovha yekuti ichasvika mota yako yakanaka iyoyo haugoni kuita even key on, kwete kurevha, kwete kupinza mugiya, kungoisa key on chete ndokunga watogona kuvhura dhoo racho. But nguva iyoyo kana ichinge yasvika, ndiri kufunga kuti denga ndo parinoburuka roti munhu uyo asati arwara nemota yake aishandira Mwari, munhu uyo asati arwara nemota yake yaindiziwa, ndinotenda kuti denga rinyarare nezita raJesu. Pane zvinhu zvinoitwa nemunhu zvekuti denga rinoti apa hatinyarare apa. Baba, munhu anoshinga kubhadhara insurance, handizivi zvangu yemota kuZimbabwe. Since ubaba ndanga kubhadhara insurance, mota yandanayo inogona yaH4, but my insurance ndebhadhara ma3rd party, but pamota dzese hapana pandakamboshandirwa neinsurance iyoyo. Ndaizitengesa mari yaenda kudhara, which means munhu kana aine simba
nezvivindi zvandiri kuti haisi faith, zvivindi zvekubhadhara insurance yauzoti mota yacho ichaita accident nayo rini, but munhu haagone kuti regai ndimboishuwe zvimwe zvinhu pamberi paMwari. Akanzibvisa chegumi kuti kana zvaoma ndichamira newe. Munhu haagone, anonzwa kuremerwa, but anonzwa kusununguka kuti ngaiende zvayo kumainsurance yenyika. But nyika, rega ndikuudze mwana waamai, variko vakabhadhara mainsurance kunyika, pavanonga vakuda help zvonzi yakalapsa, hatigoni kukubetsera, zvakapera. But tine denga risikakanganwi, ndine denga risikakanganwi, ndine denga risikakanganwi. Varipo vakabhadhara mafuneral police, but vakavigwa vari pamachanja pamiti, ivo vakambobhadhara mari. Vedhavzi varowa mari, venyaradzo vati hapana zvatogona kuita, insurance policy yako yakalapsa. But tina Mwari wekuti ukaita chinhu nhasi, denga harinyarara, denga harikanganwi, denga harikanganwi, denga harikanganwi, denga harikanganwi, denga harikanganwe. Enda unobvunza murume anonzi Modhekai, panonzi parongwa kuti ngavafe nokuda kwekuti aiziva Mwari wake. Bhaibheri rinoti Mwari wakashayisa hope kuna mambo Ahashiveroshi. Vakati akaitirweiko munhu akaita chinhu ichi? Zvikanzi hana chaakaitirwa. Zvikanzi enda unoitira muranda anonzi Modhekai, womira pamberi pake Hamani uchishedzera. Izvi ndizvo zvinoitwa anofanira kukudzwa namambo. Wana baba nana mai, vanhu vanokanganwa, but Jesu havakanganwi. Ndine munhu wandiri kutaura naye here panapa? Baba, pane vanhu vakaneta kushandira Mwari nokuda vamwe vakanamata vachibva Zimbabwe, vamwe vakagodorwa kwavakabva kuZimbabwe voti Bheja handichashandiri Mwari. Vamwe vakagodorwa nemapastors, vamwe vakagodorwa nemaelders, vamwe vakagodorwa nemaworkmates avo, but uchibva wadududza. Rega ndikuudze mwana wamai, sapasta ndogona kukukanganisira, but handigoni kudzima zvawakaitira Mwari. Sapasta ndogona kukuisira gokora, but handigoni kudzima zvawakaitira Jehovha. Vanhu vanokanganwa, but Jehovha havakanganwi. Vanhu vanokanganwa, but Jehovha havakanganwi. Vamwe vakatsikwa nemaelders, ndokubva aBheja akati yangu haiendi kucheche. Rega ndikuudze mwana wamai, vanhu itsika yavo vanokanganwa, but Jehovha havakanganwe. Musina Jesu, haleluya. Musina Jesu, amen. Mukadzi anonzi Maria, Bhaibheri rinoti iro Maria ari kuteera Jesu ikategori yekutanga nokuda kwekuti ane mamhepo akabviswa naJesu. Which means ane chekubata. Tine vanhu vari pakati pedu mukati meimba inoyi vakarangarirwa naMwari. Tarisa kwavakabviswa naJehovha. Hasita kuti ukangano, rega kuvarairwa, rega kuvarairwa. Baba, vanhu vanokanganwa. Munhu anokanganwa kwakabva. Zvekuti aifamba netsoka achienda kuchikoro anokanganwa nekuda kwekuti ane mota hwani yaari kudhiraivha. Rangarira kwawakabviswa naMwari. Mukadzi ainzi Mary akanga aine tunhu twake, anga aine mari dzake, but mari yake haina kugona kubvisa mamhepo. Musina Jesu, haleluya. She was a business woman, but mari dzake hadzina kugona kubvisa madhimoni anga ari paari. Zvakatoda Jesu kuti madhimoni aende. Akati handikanganwe kwandakabviswa. Ndakuda munhu ari kuti handikanganwe kwandakabva. Ndiwe here uri kugara muSouth Africa nhasi, rangarira kwawakabviswa naJehovha. Ndiwe here uri kugara mumagetsa, rangarira kwawakabviswa naJehovha. Ndiwe here une mhuri wewe, rangarira kwawakabviswa naJehovha. Ndiwe here wauya pano uchidhiraivha, rangarira kwawakabviswa naMwari. Musina Jesu, haleluya. Musina Jesu, amen. Muupenyu rega kufarisa zvekukangana zvawakaitirwa naJehovha. Muupenyu rega kufarisa zvekukanganwa kwawakabviswa naMwari. Pana ari kundinzwa here pana? Pana ari kundinzwa here pana? Musina Jesu, haleluya. Musina Jesu, amen. Which means kana wakuenda pamberi paMwari, takuda vanhu vari kuenda vachiti Jehovha handisi chinhu pamberi penyu. Mari yangu hachisi chinhu pamberi penyu. Nokuti rimwe zuva mari yako iyoyo
ichatadza kukubetsera, ichachitadza kukusvitsa kwauri kufunga kuti inogona kukusvitsa. But umwe chete unonga ukatarisana naye ndiJehovha. Pana anene here panapa? Pana anene here panapa? Pane nguva vana baba nana mai yekuti inosvikwa yekuti unonyatsa kuwanwa baba vanhu vanotekisira nemagrupu ekumafamilies neekuchechi kuti nhasi zviri nane apedza banana. Nyuzi dzekuti wapedza banana 1 dzinovharira kumafamilies kwese. Nanatezvara vanoudzwa kuti zviri nane nhasi ndawa banana rapera. Ipapo ndo pauchaona kuti zvinhu zvese hazvina maturo. Bhaibheri roti kana uchiri mupenyu gona kuunza pfuma yako muimba yaJehovha kusina zvifukuto, kusina mbavha. Ndava kunze kwamunoendesa mari kune mbavha. Muzira Jesu, haleluya. Muzira Jesu, amen. Ndinanenere bana. Mary akati handiko hazvigoni. Ndauya chinhu chinonzi revival baba. Revival kumutsirizwa kwemunhu. Pane vamwe vanhu vanga vakuneta kushandira Mwari. Pane vamwe vanhu vanga vakudzikira kushandira Jehovha. Ndangouyawo nenzwi revival pamberi pako kuti wanga usina kukanganisa pawaishandira Mwari, but pawakutadza ndo pawakuneta. Raise up the daughter. Nezita raJesu simuka zvakare utange kushandira Mwari wako nezita raJesu Kristo. Regedza kuteerera vanhu. Ndava panotaura Mwari vanhu vanotaurawo. Muzira Jesu, amen. Panotaura Mwari vanhu vanotanga kutaurawo. Ndeipo nyuzi yauri kuzoteerera. Nhasi ndakupa nyuzi dziri nani. Regedza kuneta kushandira Mwari wako. Regedza kuneta kushandira Mwari wako. Pane kategori yevanhu vechipiri baba anoti mfundisi ini ndakangozvarirwa mudhorobha handina zvese zvekufamba netsoka ndezvenyu. Handina kwandakambofamba netsoka. Handina ndakangozvarirwa kwakanaka. But ipapo regai ndikudze. Kune imwe kategori inofana kutenda nekupupura kwatinoita. Kana mai ava vapupura iwe usina kubvira wasangana nazvo, ita kuti ko ndiri aniko ndinganzvenga pazvinhu zvakadai. Amwe matestimony ngaakusimbise nokuti hausi wenjanji, hausi wesimbi, uri munhu wenyama. Zvawirwa namai yavo it's a testimony iri kuzobatsira mumwe munhu asina zvamuwira. Woti kana ndasvikirwa nenguva yakadai. Ndo Bhaibheri parinoti vamwe vakamukunda Satani nekupupura nemiromo yavo. Baba, testimony ine power. Chakonzeresa kuti machechi edu asakure. Musira Jesu, amen. Pana ari kunzwa here bana? Kana uchinizwa simudza maoko. Kana uchinizwa chiri kuita kuti machechi edu asakure. Musira Jesu, amen. Ina yekuti Satani anokupa vanhu mukano wekuti imbirai Mwari, bvisai offering, itai zvimwe zvese. But when it comes to testimony, Satani anovhara muromo yevana vevanhu. Varimo vakaitirwa zvakanaka naMwari, but Bhaibheri rakataura kuti vakamukunda Satani vakamukunda nekupupura nemiromo yavo, which means there is a power in testimony. Mukaona machechi anokura vatori netime yematestimony. Musina Jesu, haleluya. Pana ari kundinzwa here bana? Pane vanhu vakaitirwa zvakanaka naMwari mukaramba makanyarara. Pane vanhu zvekuti unongonzwa kuneta kuya kuzopupura zvawakaitirwa naJehovha, but testimony iyoyo kaiita pamberi paMwari, Mwari unodenga unokuitira zvakanaka. Muzita raJesu, haleluya. Pana anene here panapa? Jehovha ngavakuitire zvakanaka. Mwari kana vane zvavakakuitira, gona kumushandira zvakare, gona kudzoka pamberi pake, nokuti chese chaunoita pamberi paMwari chinosvika nzvimbo dzausikagoni kusvika. Come on, ndine wandina here pano ndakutoparidza zvekupedza nezita raJesu. Chese chaunoitira Mwari chinosvika kwausikagoni kusvika. There is a power in serving God. There is a power in faith, which means chinonzi kutenda chinofana kubatanidzwa nemabasa ako pamberi paMwari. Kana waakushandira Mwari uchiimbira Mwari, regedza kuimbira Mwari zvemanyavi, but imbira Mwari zvine kutenda. Ndine presendoship iri panapa here. Ndava kuimba kwamunoita japraise akanzi atendeuka anouya kuzokuimbirai, newewo ukaenda kubhendira japraise unogona kutoimba futi. Why? Because kuimba is a gift. Ukaita zvekutamba unoimba uri muchipo,
nyasha dzevanoimba dzisisipo. Pana anondinzwa here panapa? Kana wakuimbira Jehovha, imbira Mwari zvine kutenda mukati. Kana wakupa pamberi paMwari, ipa zvine kutenda mukati nezita raJesu Kristu weNazareta. Which means kana ukaita chinhu ichi, Mwari havarambi vakanyarara. Mwari havarambi vakanyarara. Whatever chaunoita pamberi paJehovha chinotakura manzwi ane uremu. Ndo pandakataura paya ndikati ukaona uchipa mari pamberi paMwari uri kuipfugamisa pamberi paJehovha, like what he did, atoipfugamisa pamberi paMwari. Baba, kana makagara pamakagara ipapo, mari ngaive muranda wenyu. Ndawawaisarendesa pamberi pamudhara wese anoisa chinhu paaritari ari kuchishaisa simba. Ukauya neurwere paaritari uri kushaisa urwere simba. Pana anondinzwa here panapa? Ndawa ndo chikuwa chedu chino. Vamwe vachienda kunopira midzimu, vamwe vachienda kumarinda. Isu tinouya paaritari, isu tinouya paaritari. Vamwe vachikanda mari pamharadzano dzenzira, isu tinoiisa paaritari. Pana nenere panapa, pana nenere panapa. Whatever you are going to give in the house of the Lord, ngauwe museve. Ndautenda pataito yangu, ngautowe museve. Uchashanda munyika yemweya mareta lawosha. Whatever you do in the house of the Lord, ngazvishike kwa usagoni kusvika. Cornelius anonzi Cornelius, minamato yako yasvika nezvipo zvako zvasvika pamberi paMwari. Waizviziva here muranda waMwari kuti pese paunounza regai ndimboti handitenderei ndibate mari iri panapa? Muri kuona mari? This is 100 rand. Ndoda kuti usumudze maoko anochindona, sumudza maoko ako. Simudza ruoko rwako pamberi paJehovha. Muri kuona mari? It's 100 rand. Tikaiisa muno, chechi ichaitora yondoshanda zvinhu zvaMwari. Uri kundinzwa here? But payatopinda muchasara moshandisa bepa. But value yayo Mwari ndiyo yaatora. Vanobvunza kuti iri kuenda sei kuna Mwari? Mwari vanotora value, ndiyo yavanoenda nayo mosara muchishandisa zvimwe. Value iyoyo ndiyo inotorwa naMwari pamberi pavo. That's why muri kuona pane shirikadzi zvinonzi iyi ndiyo yapa kupfuura vanhu vese muzita raJesu, amen. Which means chese chaunoisa pamberi paMwari, Mwari vanotora value. Value yechinhu ichocho inofanira kuti ishande pamusoro poupenyu hwako nezita raJesu Kristu weNazareta. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Bhaibheri rinoti murume anonzi Ahabhu asangana naJehoshafata. Anotaura kuna Jehoshafata akati, unozviziva here kuti Ramoti Gireadhi nderedu? Zvikanzi ndinozviziva, zvikati takagara zvedu, but Ramoti Gireadhi nderedu. Zvikanzi ndinozviziva, zvikanzi ndipikire kuti uchaenda neni kunorwisa Ramoti Gireadhi. Zvikanzi hondo yenyu mambo Ahabhu ihondo yangu, imi neni hatina kusiyana, handei tinorwisa Ramoti Gireadhi. Bhaibheri rinoti murume anonzi Jehoshafata akati, tisati taenda kunorwisa Ramoti Gireadhi, hatina here munhu waMwari watinogona kubvunza kuti toenda here kunorwisa Ramoti Gireadhi? Zvikanzi ndinawo vaprofita mudunhu rino, zvikanzi ngavashedzwe. 400 prophets ndokubva dzauya. Bhaibheri rinoti wari kusvika kunomira pamberi pemadzimambo maviri, vachisvika kunomira pamberi pavo. Bhaibheri rinoti vanobvunzwa namambo apa, toenda here kunorwisa Ramoti Gireadhi? Zvikanzi ne400 prophets, endai mambo, nokuti Mwari vakupai Ramoti Gireadhi paruoko rwenyu. Ndinari kundinzwa here vana? Ndinari kundinzwa here vana? Ndatobatana neni ndakutopedza izvozvo. Zvikanzi endai nokuti Mwari atoisa paruoko rwenyu. Zvikanzi naJehoshafati, hakuna here muprofita waMwari watingabvunza naye nenhau iyi? Amboti hakuna here vaprofita? Vaprofita vakauya, zvikanzi vaprofita tavaona, but hapana here waMwari watiri kuda panapa? Zvikanzi naapa aripo anonzi Mikaya, but ane tsika yekuprofita zvisikawirirani neni. He always prophesy against me. Which means apo waitozviziva kuti pawasvedza 400 wazvishedzera vanoprofita zvinokufadza.
Munozviziva here kuti vanhu panyika vanoda vashumiri, vanoda mapastors vanotaura zvinonyetekenyedza nzeve, ataura zvinotsiura. Vamudi is not familiar, but ndauyawo pano semuranda waJehovha akamira patsoka dzamudhara. Ndauya kuzokuudzawo tine nyasha dzatiinadzo dzekuti tiri pano manheru ano, tine deliverance yatiinayo. Hapana mamhepo ari kuzopona, hakuna dhimoni riri kuzopfuura. Ndava tatokonga nzvimbo ino, tatorovera mbambo pano, masuo ese tavhara panyika yemweya. Nezita raJesu takutotora simba rechikurira, and the devil is a liar. Nezita raJesu. Bhaibheri rinoti Mikaya apedza kuprofita ndokubva ati, mambo endai munorwa, Mwari vachakupai guta. Zvikanzi ndondipikira kangani undiudze zvataurwa naMwari. Zvikanzi mambo regai ndikuudzei, kwamuri kuenda uko kune nyaya. Ndaona makwai akazadza makomo, vafudzi vasipo. Kuenda kwamuri kuita hamusi kuzodzoka. Zvikanzi mambo kuenda kwamakuita hamusi kuzodzoka. Mumwe murume ndokubva arohwa Mikaya mbama, amurohwa mbama. Zvikanzi iwe mweya waMwari wakavharini pandiri kuti uzotaure newe. Zvikanzi shamwari naapa, torai murume uyo anonzi Mikaya mumuvharire kuti pandiri kudzoka kubva kuhondo ndo pamuchamuburitsa ipapo. Mikaya akati, mambo endai nerugare, mambo endai nerugare. Mukadzoka muri mupenyu. Jehovha havana kutaura neni. Kana paine mamhepo apinda mukati meimba ino akadzoka akabata life yako, Jehovha havana kutaura neni. Nezita raJesu hapana anopinda pane uwepo hwaJehovha. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Baba ndichipedzisa, murume anonzi Ahabha ndokubva aona kuti kwatiri kuenda uko mambo anonzi Aram vangaudza varume vavo vemachariotsi kuti pamuri kuenda kuhondo regedzai kubaya mumwe munhu. Tsvagai mambo Ahabhi, ndiye wandiri kuda. Ahabhu ndokubva anzwa information, ndokubva akumura bhachi ndokupa Jehoshafata. Akati, disguise, woita senge ndiwe Ahabha. Ndawa vanhu vese vari kunditsvaga. Newewo Jehoshafata uri kupfeka bhachi rine ropa. Pane vanhu vanopfekedzwa mabhachi ane ropa muchechi. Arida kuurayiwa ndiAhabha, but riri kuzikamwa ibhachi. Ari kukumura bhachi wopa mumwe munhu. Pane vamwe vanhu vekuti kana vakuda kuita zvinhu muchechi vanokumura mabhachi wopa vamwe. Woti iwe enda unoita. Mwana wamai ramba kupfekedzwa mabhachi kene vamwe, ramba kupfekedzwa mabhachi kene vamwe. Nezita raJesu ndichitopedzisa. Bhaibheri rinoti iro vari muhondo ndopataverengesa murume anonzi Ahabha ari pabhiza. Kana uchindinzwa shout fire, shout fire, shout fire. Bhaibheri rinoti Ahabha, Jehoshafati ari muhondo achirowa bhiza, akapfeka bhachi rine mhosva. Varume ndokubva vatanga kumuteera, vakati ndiye vatiri kuda. Izvo hasiri yebhachi chete. Murume anonzi Jehoshafati paari kuzviona, Bhaibheri rinoti akabva aridza mhere. Paari kuridza mhere, varume ndokubva vati hasiriye, ndatopedza izvozvi. How many are ready now? In the name of Jesus. Zvikanzi hasiriye, tanzwa nekuchema. Bhachi ndiro, but munhu ari mubhachi hasiriye. Bhachi ndiro, but ari mubhachi hasiriye. Bhachi ndiro, but ari mubhachi hasiriye. Zvinonzi wakabva wamira kuteera. Pavari kumira, bva pangoita zimwe zibvana. Varipo here vana mai varedi. Bva pangoita zimwe zimurume harina kutaurwa nezita. Bhaibheri rinoti akangotora uta nemuseve akati apedza nguva tichidzengirira munhu asiriye. Ndokubva atora uta ndokubva atatamurira mudenga. Paari kutatamurira mudenga, Bhaibheri rataura zvakanaka rikati
akarowa chinonzi chipfure-pfure, kana kuti akarowa asikashumbi, kana kuti akapfura asina kuema, which means akangopfura zviri random. Pana nedere bada. Ndimbodzwe kumashure zvishoma. Ahabhu mumwe chete apedza kuurayisa Naboth nekuti anga amutorera munda wake. Chiprofita chakauya naElijah muTishibite. Zvikanzi nokuda kwekuti wauraya Naboth, ropa rake paraverera, ndo pachawerera ropa rako richananzva nembwa ipapo. Which means murume anonzi Ahabhu anga aine chiga cherufu, kwete ruri kubva kuvanhu, but ruri kubva kuna Mwari. Saka murume paari kuhwembura uta, akati ndaungoregedzera mumhepo, uta uri mudenga musewe, wakaenda kunobata inzwi rechiprofita, ndokunangisa kuna ane mhosva. Ndauyawo pano wana baba naana amai, pane musewe watoda kuregedzera, musewe wekutenda une prayer mukati. Don't worry. Pane mamhepo ane system yekuhwanda, pane madhimoni ane system yekuhwanda, zvekuti anokonzeresa kuti vana vasarorwe, but hamuzivi ari kukonzeresa. Sekuru anokukwazisa wasvika kumba, ndiye ane gona rapedza vanhu, but he acts nice. Don't worry. Musewe uri kuenda pana ane mhosva, hauna kundinzwa. Pane zvikwambo zvakachererwa pachuru, izvozvo hapana ari kuziva. Ndawakacherera wacho akatofa kare, muri kunongedzerana mumuri, but akapara mhosva ari nice. Ndauyawo pano. Don't worry. Musewe wekutenda uri kuenda pane nyaya nezita raJesu. Kana vakatora zita rako vakarinyora pabepa vakakanda munasave, don't worry. Musewe wemupreya uri kupinda munasave uchiteera pane nyaya nezita raJesu. Kana uchindinzwa shauti fire. Hey. Muzera Jesu, haleluya. Ndiri kuzvinzwa ndiri panapa kuti kune mweya yanga yakazorora yaifara vanhu vachipomedzera. Waipomera bhosi wako kuti akakuvenga, bhosi haasiri ane nyaya, ibhatyi chete raakapfekedzwa. Muridzi wenyaya pane paari. Uri kuvenga mudzimai wako kaiwewe, mudzimai wako hana mhosva yaakapara, ibhatyi raakapfekedzwa. Ahabhu pane paari, but don't worry. Ticharegedzera musewe munyika yemweya, ane mhosva ngaananurwe. Kana paine nyoka inobuda na 12 o'clock dzeusiku, hapana akamboiona, iriyo yakonzeresa muruzi. Iyoyo tiri kuzoinanura manheru anaya, tiri kuzoinanura manheru anaya. Chakanakira faith inosvika kusikasvikwi nevanhu. Faith inosvika kusikasvikwi nevanhu. Baba, ndiri kungonzwa izvozvo kuti dzatinoda kutubura manheru anaya ndedzanga dzakawanda kwemakore. Makii anga akakiwa aane ngura yemakore, vanhu muchinongedzerana so, but pane nyaya pakii yakakandwa nemuroyi. Don't worry. Kii iyoyo tiri kuzoinanura manheru ano. In the name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Ndawa Ahabhu ndiye mumwe chete akamboudzwa naElijah kuti mutambudzi waIsraeri. Ndiwe mutambudzi waIsraeri. Varipo vatambudzi vaIsraeri vakagara kumamisha uko. Don't worry, une mhosva yawakapara nezita raJesu Kristu weNazareta. Ndawa Ahabhu ane dare rakabogarwa pachikomo chekameri, but iye akaita saapona, akambotsvaga kuuraya Elijah, akaita saapona. But this time around Ahabhu,
tiri kuuya nemuseve wekutenda nezita raJesu Kristu weNazareta. Izvozvi nezita raJesu takutopedza kana paine urwere hwakawanda. Nezita raJesu Kristu takuda kusvika patiri kurekedzera museve wekutenda. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ndiri kutozvinzwa pana ateerwa nesimba ramudhara, pana ateerwa neuhepo hwababa yako yekudzungaira muri mujoni yakutopera izvozvi. Bhaibheri rinoti chimwe nachimwe chine nguva yacho. Ndauyawo kuzoisa expiry date yako yekudzungaira muSouth Africa. Ndauya kuzoimisa nezita raJesu. Vana baba nana mai, tino ofisi yatinoshanda, ofisi yaMwari, ofisi yamudhara anogona zvisingagonekwe nevanhu. Nezita raJesu, the devil is a liar. Pese pawapinda hapana chinobudirira. Enough is enough in Jesus' name. Mama, raise up your hands before the Lord in the name of Jesus Christ of Nazareth. Nerata kadabila manjanda kadobi. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Dzikisa maoko ako pamberi paMwari. Ndiri kuedza kuti Jehovha vandinongedzere vari kuzorangarirwa pano muzita raJesu. Iwe chingogadzirira ipapo kuhwembura uta hwako hweprayer. Prayer yako yanhasi yakasiyana nemaprayer ese. Prayer yako yanhasi ine kutenda mukati. Prayer yako yanhasi ine faith mukati. Faith ngaiende pakakanganiswa life yako. Vana baba nana amai, handingatende kuuya kuzoparidza pano vana vevanhu voramba vakatsimbirirwa. Bhaibheri rinoti the kingdom of God suffereth the violent and the violent men shall take it by force. Nauye kunamata ndeyemutsimba, zvijambanja ndo zvatinoda dzimwe nguva. Ndiri kutaura kune mweya ine nharo inobheja kuti tisiwaridziwe misha, mweya yana gurundoro, mweya yana masivanda inotonga madzinza wose. Mwana wamai makorokoto, today is your day. Tine dare remweya, pane vari kuzoporeswa urwere, pane vari kuzosunungurwa, vakaipa achida asingade. Nezita raJesu retakata paparate. Tanga kunamata uri ipapo uchihwembura uta hwako. Tonduwa rine mazita ita kuti kana iripo mhepo iri kuteera imba yangu, ndiri kurekedzera moto, ndiri kurekedzera moto, ndiri kurekedzera moto, ndiri kurekedzera moto. Pray. Rekedza kunyarara pari kukandwa miseve yekutenda, pari kukandwa miseve yeprayer. Ramba uchinamata, pane zviri kutoitwa namweya mutsvene. Amai rekedzai kunyarara, pane patiri kuzoyambutswa. Ndaona Joridhana rakamira pamberi pako, pati riri kuzodududza, riri kuzokuvhurira nzira. Nezita raJesu tina Mwari vanomeresa maruva murenje. Tina Jehovha vanoisa nzira pasina nzira. Behold, your good God is going to do a new thing today in Jesus' name. Maritala perazaketa kadaba. Prayer yauri kutoita izvozvi, ona iri kutoyambuka bhodha. My God, ndine vangani vari kurevesa pano. Ndo pane simba redu ipapo. Regedza kuvatuka vachienda kun'anga. Isu hatendi kun'anga, but apa ndo pane simba redu apa. In the name of Jesus. Mama retalata kadabi nezita raJesu anerata kadava monjanda kadabarade velata kadobaya. Tine 2 minutes tiri mu prayer. Just push, just 2 minutes. Ndopa uri kuhwembura uta. Rekedzera munyika yemweya, rekedzera kwaunobva, rekedzera kwawakarorwa, rekedzera kwawakazvarirwa.
mira ugoona zvako zvinoitwa nemuseve wemweya nezita raJesu. Mama namata retela takata baba retala takata baba hazvisi normal izvo namata zvauri kusangana nazvo hazvisi normal namata zvauri kusangana nazvo hazvisi normal namata hazvisi normal namata hazvisi normal namata nyaya yako haina kunaka ye tarira tine dare remweya. Our judge is here. Our judge is here. Tondiwari iri kuzotongwa iyi ndiyo iri kuzopera manje. Prayer. Retela tatapa. Only 1 minute left. Maretala katapa baba. Retela takata baba. Marata kata baba. Reta kata baba. Pray. Reta kata baba. Wane zvirwere munyama yavo. Reta kata baba. Wane zvirwere munyama. Wane zvirwere munyama. Jehova ndo zuva racho. Zvanga zvakawanda kwenguva yakareba. Bati museve wenyu baba ngauende pane chirwere. Museve wenyu Jehova ngauende pane chirwere nezita raJesu. Vamwe munoshanda hauoni kwaenda mari. Tondiwari ari kudya mari. Nyoka dziri kumedza mari. Zvikwambo zviri kusveta ropa. Zvikwambo zviri kurova ziya rako. Tiri kuzozvinanura muhari mazvakawanda. Tiri kuzozvinanura muhari mazvakawanda. Fire of the Holy Ghost. Rekedza onde zvako. Kana iri mweya yenyoka yakagara muchuru, tiri kupinda muchuru imomo nemuseo wa mweya mutsvene, nemuseo wa mweya mutsvene, nemuseo wa mweya mutsvene, nemuseo wa mweya mutsvene. In Jesus name. Marata katapa velata katapa parakota manjanda katapa parade velata katapa paparade majata katapa parakota iretele te marata katapa papa. How many are they, Lord? Iretalata katapa vanganiko Jehova vamuri kuzorangarira manheru ano. Vanganiko Jehova vamuri kuzorangarira pano. 2 4 6 8 10. Iwe iwa asha wemunhu ari pedyo newe nokuti Mwari vane zvavakutoita nezita raJesu. Chimbova asha wemunhu ari pedhuze newe. 12. Ndaona vanhu 12 vari kurangarirwa naShe nezita raJesu. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. In Jesus name. Mira uone zako. Nepo ya mweya mutsvene. Nepo inopenga. Nepo ya mweya mutsvene. Nepo inopenga. Nepo ya mweya mutsvene. Nepo inopenga. Tiri vashoma pauwepo hwaMwari. Tiri vashoma pauwepo hwaMwari. The presence of the Lord is here. Mweya waShe taurai manheru ano. Holy Ghost fire. Shikarabaka usuma. Mareta kata papa. Rienderebeke usuma. Reta kata papa. Reta lata kata papa. Thank you tini number 1 papa. Sumza moko wako. Jehova watinongedzere. Where is number 2? Where is number 2? 2 in the name of Jesus. Where are you, number 2? Nezita raJesu. Moto vatore yao number 2 uyai navo. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Don't worry. Unobatwa uri ipapo. Kana wakona kuuya. Nezita raJesu. Where is number 3? Where is number 4? Simudza maoko ako. Maritalata veliata kataba marata jeleta kataba reta. Number 4 fire. Number 4 fire. Number 4 fire. We are inavo. Holy Ghost fire.
pfekwa izvezvi nesimba. Holy Ghost fire, fire, fire. Vakamira ipapo pane simba riri kukupfeka nezita raJesu. Holy Ghost fire. Yes. Yes. Vakabatwa nemweya yetsvina vakudeclare nezita raJesu. Holy Ghost fire, fire, fire. Oya manara bakausuma rinara bakaushindere usana rienere usuma manara bakausuma fela takata paparakota retela takata oya manara bakausuma zita ra Jesu ya manara bakausanda in the name of Jesus rienere usuma manara bakausuma manjata kata paparata Meraza kita kaduba rekota kata paparate ila takata paparata moto wa mweya mucheni moto wa mweya mucheni moto wa mweya mucheni moto wa mweya mucheni rangarirwa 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 nezita ra Jesu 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 marata kata paparakota ramba uri mweya mwechete uri kwa uri koko mazita Jesu mazita Jesu mazita changani mazita ishewe mazisha mazita changani rangarirwa rangawe rangarirwa rangawe rangarirwa
Dieche Suzo Shami Isa Diema Mambo Bekudenga Topuka Makwari Motunizi Dieche Suzo Shamisa Die Yumabo Aletonga Kudega Isutofuka Makwari Motunizi Mwari Dian Alorapa Mosela Watsi Amenity Sosha Shema Razaro Unakua Amenity So Shamisa Ayatiema Isuto Mutuniti Yani Alezara Pasago Rivo Amenity Tieshe O Tiema Tiemabo Oh Sopukama Kwari Utunizi Tie Amati Yani Oteura Nezio Amenity So shall we Otieba Ekudega Isuto Mutuniti Amenity Yani Alezara Basango Ari Amenity Topukama Mutunisi Amenity Yani Anorapa Rose Anorasiwa Amenity Hakuna chinoramba Igo hakuna chinoramba Hakuna chinoramba Iko hakuna chinoramba Hakuna chinoramba
nyengeterawo iwe nyengeterawo iwe nyengeterawo nyengeterawo hakuna chinoramba iko hakuna chinoramba iko hakuna chinoramba iwewe nyengeterawo nyengeterawo iwe nyengeterawo hakuna chinoramba hakuna chinoramba nyengeterawo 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 iwewe nyengeterawo iko hakuna chinoramba iko hakuna chinoramba iwewe nyengeterawo nyengeterawo iwe nyengeterawo ama nyengeterawo iwewe nyengeterawo ama nyengeterawo iko hakuna chinoramba hakuna chinoramba nyengeterawo iwewe nyengeterawo ama nyengeterawo iwewe nyengeterawo iwewe nyengeterawo ama nyengeterawo iwewe nyengeterawo ama nyengeterawo hakuna chinoramba iwe hakuna chinoramba iwe hakuna chinoramba iwewe nyengeterawo nyengeterawo iwewe nyengeterawo iwewe nyengeterawo ati nyengeterawo iwewe nyengeterawo iwewe nyengeterawo hakuna chinoramba rumbidzo ndeye nyumwari rumbidzo ndeye nyumwari yo rumbidzo ndeye nyumwari yo rumbidzo ndeye iyo rumbidzo ndeye nyumwari rumbidzo ndeye nyumwari iyo rumbidzo ndeye nyumwari iyo rumbidzo ndeye nyumwari iko kukona sekwe nyumwari iko kukona sekwe nyumwari iko kukona sekwe nyumwari iko kukona sekwe nyumwari
muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Musazoshore Peter paakati zvakanaka kuva pano. Dai zvabvira takakamatendero tagara zvedu panapo. Muwepo waMwari munonakidza. Muzita raJesu. Haleluya. Vanoimba vakati chechi ikanakidza kudai handende kumba. Asi nekuda kwenguva yedu Baba ndine zvandanzwa temzera tichinamatira vanhu. Kuti altar call yataita yaita ezifi yakanangana ne-second segment yandaverengesa kuna Kings. But ndangonzwa kuti kune nyasha dzevanhu vari pa-first preaching, first segment iri kuna Mark, yevanhu vari kuzoshandira Mwari nezvinhu zvavo. Jehovha vovaropafadza. Ndandingonzwa breakthrough yema-finances. Muzira Jesu. Haleluya. Pane vanhu vauya kuzosarenda pfuma pamberi paMwari. Ndangonzwa kuchallengewa kuti munhu auya kuzoisarenda pamberi paJehovha. Mari inofanira kukutera kwese kwauri kuzoenda. Nokuti chawaunza pamberi paMwari chatowa pasi pako. Muzita raJesu. Haleluya. Amen. Ndira kundisvike pandino ngoti usimudze maoko uri pauri ipapo. Vese vari kundivimbisa kuti munhu waMwari handisi kuzotongwa nerand, handisi kuzotongwa nemari, but ndiri kuzotonga Mwari. Muzita Jesu. Amen. Handisi kuzoditerminwa kushandira Mwari nokuda kwekushayiwa mari, but ndichaishandisa kuti izive kuti hachisi chinhu pamberi paMwari nepamberi pangu. Pane here panapo vari kuti mari inofanira kunditeerera, mari inofanira kunditeera, mari inofanira kuva muranda wangu. Chinhu kana chakukuteerera muranda wako, unomukomanda paunoda. Jesu anongoudza vadzidzi kuti endai kurwizi, batai hove yekutanga, shamisai muromo, torai mari. Mari ikatoteerera. Muzera Jesu. Amen. Baba pamuchataura ropafadzo kuwanawo, vese ari kuenda kubasa kwake mari ngaayiwane. Vese ari kuenda vese ari kubva parudhapot, ari kubuda mumba make, ari kutsvaga mari. Mari ngaikuteere. Kuteerwa nepfuma. Vana masiyiwa mari inopinda evheni pakati peusiku akarara. Pauri kutenga airtime ari kungorowa mari. Pauri kufona ari kurowa mari. Pauri kuita paWhatsApp ari kurowa mari. Akarara mumba make mari inonga ichingopinda. Ngazviite kumba kwako iwewe. Pese pauri mari ngaikuteere. Rekedza kuva muswa asi va musoro. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Pabhei apa gamuchirai nyasha dzemari. Pabhei iri nyasha dzemari. Vari pabhei apa nyasha dzemari. Vari apa nyasha dzepfuma. Nyasha dzekuenda mberi. Mari ngaikuteere. In Jesus' name. Hallelujah. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Kutenda kwako neminamato yako sekutaurwa kwaita nemunhu waMwari ngazvinogadzirisa dambudziko rako. Hazvina basa kuti unoriziva here kana kuti haurizivi. Ngazvingononaka. Munoziva pane chimwe chinhu wani chandinofarira Mwari. Hanzi kune hondo dzedu dzinorwiwa naJehovha isu tisingadzizivi. Haunei neari kukuroya, iwe unongori neinterest yekuti kuroyeka ngakupere. Haunei neakabata mari yako, iwe rungoti yangu ngaichiuya kumuridzi wayo zvega. Iye kana anga akaibata anongoona ndaanayo. Zvozikanwa kuti basa rake simba rake rapera. Kana vaitarisira kuti uchanyanya kutambudzika, ngavanyanyoona wakunyanya kufara. Zvingozikanwa kuti kudenga kunani? Kuna Mwari. Maita henyu muranda washe. Maita henyu matibatsira. Hatichatori miseve tichikanda kuvanhu. Tiri kungokanda mumhepo. Ane mhosva ngaasangane nazvo ikoko. Asina mhosva ngaagarike. Ane mhosva ngaasangane nazvo. Ndozvataura munhu waMwari. Kuti museve ngaungokwira musoro. Unosangana nechirevo. Ndoari pamwe pacho vanhu vanogona kutadzira Mwari. Vakafunga kuti Mwari ibenzi. Pakaurayiwa 400 prophets of Baal. Abba akanzi idya akadya. Apedza mangwana akati mukadzi wake Jezebel akanyora tsamba kuna Elijah
kuti mwari wako vandirowe neshamu kana mangwana musoro wako ukarafuma uripo. Elisha akatiza achifunga kuti akunda hondo, but musharukwa hakundikani. Kana takunamata Mwari, hakuna izwi rinopesana newe richakukunda. Even zvikaita seuri kutorwa nemhepo, but Jehovha ndiJehovha. Chimboomberera Mwari maoko manheru ano. Chimbobatanidza maoko kuna Mwari manheru ano. Muzita raJesu. Zvonakidza izvi. How many are blessed? Mangwana again. Varanda vaMwari vari pano. Muri kuona here kuti every day we are raising a standard. Tomorrow teta pa neimwe level. Amen and amen. Hanzi usaneta kushandira Mwari. Just do it unto men. Even mufundisi vakakanganwa kukutenda. Even vakakubaya negokora. Asi Mwari wawaitira akanganwa. Can I repeat this? Mwari wawaitira hadi akanganwi. Ndaizvifunga ndikati 1926 this church, people were fellowshipping in this church. Vanhu vakavaka chechi ino vachiri kuropafadzwa nanhasi vari kudenga ikoko vachipiwa maruva avo nekuti basa raMwari ravakabata richiripo. Muri kunzwa? Saka chakaiswa kuna Mwari hachiori. Hakuna chakanaka chavakaitira Mwari chinokanganikwa. Vanhu vanokanganwa, but Mwari havakanganwi. Saka ngatisanete kushandira Mwari. Mwedzi wedu wapera kunzwa nekuita. Ngatibvisei zvipo nezvegumi zvitiitire zvakadini zvakanaka. Mari